Tichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Iye zvino ndakamira na the current Heavenly Army commander general vari muprofita zvakaranditi boss Madungwe nakunzi boss Madungwe yeah boss mane mwe taito futi boss kakura ti vanhu vane mari dzavo nakunzi boss Madungwe. All right, saka mari yaita 2024 it's not about it mari yaita, but it's all about respect. Munhu anongonzi boss chiro usina mari unonge une tu ashata kutonzi boss usina mari. All right, saka irrespect, saka as a honoring of respect to Prophet Madungwe chinditi boss Madungwe. All right, saka pa sezvamurongonzwa I think ndope kutotanga kutozvitaura zvani yeah boss Madungwe. Sava ku 2024 vakunzi prophet commander boss Madungwe anditi makadi zvenyu prophet boss Madungwe. Aiwa handi right muri sei yangu sei. Aiwa tinofara mufaro wedu kuva nemi pashow yedu yekutanga mugore rino. Aiwa tinotenda, thank you very much for bringing us to the platform. Aiwa tinotenda. Chekutanga muri Zimbabwe ino vanokuzivai anditi vangada kutanga nekuziva kuti chechi inopindura kupi prophet. Vamwe vada kujoina vanzwa nekundifondera vachiti iri papi chechi toda. All right, chechi yedu inonzi the Heavenly Army. Yes, it's not a church, it's more than a church. Saka ma protocols acho unotanga umbouya tombokuverify pa WhatsApp kuti uri munhu akaita sei, udai zvekunamata wazochidaro uzochipiwa ma details ese. Hairipo but iri papi muHarare. Iri muHarare. Ukapasa yacho, but gore rino we are into talks with God kuti titry kuloosen that law yekuti tisanyanya kupa investigation first. Because tombopinda thorough investigation kuti what is your motive? Haudiri kana kuzorelease any information because zvine zviri combined church and the Heavenly Army. Saka that law ndo yanga ichirana, but this year inogona kuti listen but kana tangopedza the talks kuti all right, what is the way forward so that because tine maloyalties Heavenly Army yembombere kuti tichisanganisa munhu wese yachidaro kana yangopera anytime from now chiro next week unotonza kuti kana zvangopera makuchinyatsuudzwa izvo kana zvachidaro tine tabvisa the Heavenly Army part yakunzi church. Heavenly Army yapa side pai yega zvokuti hauchaoni Heavenly Army pasina kana anything. Muri kuti vanhu munotori nevanhu vana muinawo muchechi. Yes, but iri kunzi Heavenly Army church. Motori nawo vanhu tinavo imimi muri kutosanganisira nemi vacho handiri machouya handiri munzwa zvinhu zveHeavenly Army rimotori chechi yacho. Jesu anoti pane vaviri vatatu saka ndatova yechechi motori chechi bhosi nditori muchechi so always ndiri muchechi zveti nditori muchechi kuva dzese. All right, ndiri kupanzwa. Saka makabva korini kudenga? Inini handinzi makabva korini. I stay in heaven and earth. Kuti kungobvunza kuti kuri sei kudenga because makabvako kumuza munhu anonzi wakabva kuAmerica rega munhu anoindodzoka. Inini ndotogara ndiri ku every day. I stay both in earth and heaven. Chiro zvandada saka always in heaven and earth saka handitobviko ndotogara ndiri. All right. Ko timbodzoka panyaya iri kunetsa mazuva ano, nyaya yakaburiswa neCNN ya TB Joshua prophet and delete. Mungada kutizivisa here kuti prophet vangadaro here vakakomita ese crimes kana kuti zvavari kupomerwa accusations avari kupomerwa, uye munotiwo kudii necomment yaProphet Emmanuel Kandiwa veUFI? Alright, regai tite inonzi history. Kune vakaita history to a great extent havana kuzviita, which is 99.5. Handi munozozvinoita tinashemugaba anoti probability anditi ka 99 hazvibvumidzi kuti 100%. Tinoti havana kuzviita 99.9999, almost closer to 100%. Saka 0.5 maybe togona kuti vakazviita because he's a human being. All right. Ayo but munoziva kachokwadi. Yeah, kudenga ndimanga muriko na. Yes, I stay in heaven but handibvumidzi kutora the information because mabasa emunhu anoiswa into the records anditika the book of life. So ndikasvika ndikapa ndinobvumidza to God kunyatsotaura kuti akazviita kana kuti hazvina, to God only. Tichitaura edu meetings edu but kana kuti haana kuzviita anditika, but kana tiri wangobuda mu that conference hauchabvumidzi because wakutolikisa the heavenly information. Haibvumidzi searmy, handitotora kuti chechi ditse Heavenly Army haibvumidzi kulikisa because ukanoita kuti joina it's kuti chaparidzwa kwakafa kutaura kusvika tazokutrusta kuti now you can work with us. Saka but that law ichachinjwa kuti very soon the church will be public, the Heavenly Army party will be. So saka even in heaven hatibvumidzi kureleasa such information. Ndechizwa chaiko kana kuti haana kuzviita 100% but ina handibvumidzi kuti ndizokupa ijob because ndakupai secrets edu, but 99.999 haana kuzviita because hakuna zvinhu zvakadaro. That was a God's general. A God's general angaswera achimhanyizana vanhu vachonzana vanhu vacho angasina kutomanaka like mwandakaona he was not all that
saka unozoona kuti ari patwa pekuti chero munhu achidawo makandiwa vari kuti alright tomboti akazviita kurova kuti probability yekutoti vakazogona zvakaitika inogona iripo. Let's say but zvinhu zvazvo zvinoitika bositarisai vanhu vakangobuda padocumentary vachichema vachidi after that zi vakarege kunosuwa vopiwa anonzi madamages kana makuru ndi matadzirwa chaiko aiwa vanhu vakatadzirwa chaiko vanosuwa chero even munhu afa chaiko vanopiwa the churches the brand is still there. Tinoona kuti nyaya idzi kuma 1940 vachi zvakatonana like zvakalutwa 1950 150 years ago kuGhana zvakudzoserwa zvakalutwa nemaBritish havasiriwo varipo handitika kana zvinhu zvakatonana Hitler unonzwa Germany ichikumbira kuregera kuti aiwa zvakaitwa paipa the colonial even nevavapo handiti the law iripo saka vanongonoenda kana chiri chokwadi saka kana zviri kungoitika zvongoratidza kuti hapana hazvitombodi kana kutombopinda mumweya zvinoudza kuti hapana nyaya kungotsvaka kuti news dzifambe because kana zviri chokwadi wai mangobuda padocumentary muchichema musiri kuzoenda kumacourts kuti mupiwa anonzi madamages nechitoziva and it's one sided thing. We cannot say munhu ane zvaakaita because ndimangotaura kusaidi kwavo tisita kutaura kusaidi kwedu kuti hatina kuzviita iva kuti akazviita iso the Christian wedu toti hatina akazviita saka chokwadi ndechipi chedu ndo chokwadi. Alright. Haana kuzviita so muri ayo against commentary yakaitwa na prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa havana kutaura upon TB Joshua vakangotaura the Christian kuti machurches vanhu vari kuitwa abused yese zviri kuitika tine vamwe vari kuzviita vedu but not TB Joshua was that was a God's general mungafa munyaya kumufungira kuzvinhu zvakadaro kana kuti zvakaitika maybe ndovane vakatobata munhu waMwari zvinoitika ndo vanenge vakatobata kwete kuti kwanzi aiwa God's general wadaro but kuti hazvina basa. Solomon akabata vanhu vangani? Solomon anga nemacocobites saka TB nyangu akazoita hazvina futi basa kuna Mwari hazvina basa ndakaita basa raMwari ndozvo zvakakosha saka zvekubata izvo Solomon akabata vanhu akatonzi friend of God zvikatopera zvakadaro zvimwe zvinhu munosora muchizvidetsa vanhu handiti zvakafanana vanza kutaura nazvo kuti munhu akarepewa handiti unanorwadziwa stress chimwe sekuti munhu wangorara naye zvatopfuura otokondinya nelife ngokuti ndozviba stress zvisina basa upenyu handiti but zviriko zvamurutaura zviriko but we are not happy nezvakaitwa neBBC because vaitiraika kuda kuprotecta aiwa vaida kutanisha Africa Christianity especially kunze kuAfrica kuna mati kwafundiswa vacho zvavanoita mukaona munhu anoshandiswa naMwari zvakadai achidai so that mangoti machechi ese ndo zvari kuita kwazari kubatwa rudi atitodaro varume chiro TB haitodaro vanhu vasino mweya waMwari vari kutry kutanisha basa raMwari chete saka ino zvamuri kutafa ngoona kuti hapana zviripa dokumendi ari kuEurope kuna vanhu vari kuita zvavari kuita maabuse chaunonzwa chinzi vana vari kudai nechi but panouya kuno ndoko reporter varegere kuripota ikoko first avadi ikoko because vada kuti nzi kwenyu kunzi South Africa isitobata handitika ukaona in African achirwiswa usafara because muda kunzi muri vanhu vakadzime pasi zvitasi hamuna order hamuna chi tikutoshorwa paiwe imwe bva matopemberera michoti iwe watocelebrate kuti Africa dzisokatarisa umwe warudzi zvakati watocelebrate vakutoti ese iwo zvikaitirwa murungana cheche ikoko vanodefenda kana kuti ndonzi BBC inosuwiwa chaiwo unzi hakuna zvakadaro because they protect the munhu wese anonzi even weikoko but kuAfrica manje tisingakwanisi kuprotecta vedu chaivo naiziva kuti munhu ane zvaakaita kweke haanzi ane mhosva nekuti poverty kuAmerica kune inonzi poverty vanobudisa inonzi unemployment anachi but kuona vachibudisa pana BBC kuti unemployment yekuAfrica zvotazo kuti kudo kusina employment ikoko iriko nevanhu vari homeless kwavariko homeless but ukamboona zvichibudiswa paBBC zvobudiswa kuAfrica saka ndozvitsirwa maAfricans kuti tisobudisirwa zvinhu zviri bad kuti tizvititi weya so that tozvita vanhu kumashure but kwavo hakuna zviriko hakuna dunhu risina muroyi hakuna dunhu risina zvari nazvo saka ngavarege kutinetsa vanhu kwese zviriko chiro kwavo zvekunoitika futi izvozvo maybe ndokazvotori wese kuti vafundisa vacho dza wese. Alright, tiri kuti but on the same page same note handiti tiri kuti munomu muAfrica sekutaura kwaita Prophet Makandiwa kuti vanhu vari kutoabuswa mumachechi ndisaka ndati kune mamwe ndati kwa TB alright kana kwa Prophet mamwe achona kwete kwenyu kwangu ndi kwa TB siyaneko kadaro unyango zvikaitika kwenyu hazvina basa siya zvakadaro hatiti zvemagurupu kusvika pakudaro isu alright ndiri kuti mungadawo kuexposa because ndoiziva kuti imimi hamufariri chivi ende machechi anotoitwa izvozvo munotomaziya ari kubatwa vanhu mungada kutaurawo ndeapi for example ndeapi machechi anobatwa vanhu. Alright, isusu hatikwanisi kubata chechi because chechi haina mhosva chechi haina chayakaita munhu anaita mufundisi wekuchechi kana zvavano kuchechi kuda akaita musati chechi yakati iti mufundisi nyingi
saka kana tazonzi taura munhu ndo patinotaura bhozi chechi haina chaita kwezozvitaurai kavanhu kamaprofeti ari kuzviita kungogara taexposa vanhu ava kana hatitobvumidzi kutoexposa ko munhu akazotendeuka mangwana takutomudonzera inini kana munhu kubatwa currently alright kana ane munhu zvaari kuita ini ndobvumidza kuenda kuinbox kwake ndo inonzi wise I'm a man of wisdom samune vamakamboendera kana ndine zvandapiwa ndoenda ndishamwari apa wadiwa gadzirisa munawo here vamamboendera ndinomboinda panini handisi munhu anoda I'm not zealous or for chimbiri sirekayo ndiri munhu anozikamwa saka handisi mwana mudiki zvondopaparika kaindini no tapanzwa ipapo prophet alright machechi akakwanisa kuqualifya mu2023 kunzi ane vanhu vakatsvene kana kuti vari kugona mandate yaMwari mugore rakapera 2023 tichipedzisira ipapo ndevapi? Remnant Church. Remnant Church. Ndiye Prophet Madungwe. Iri kunyatsofadza Mwari chechi. Iri kufadza Mwari. All right. Ko mamweyo? Mamwe they are still struggling. Seriously? They are struggling. Vese vemastata tombotaura nemamwe mahombe. They are struggling kureva kuti isusu chota tisastruggle aka tinonyanyatsopiwa unzi so. Zvane muridzi webhora struggle. Tisu varidzi Remnant tongoreva kuti it's a church of heaven. Iri saka haistruggle dzimwe dzostruggle chete. Ko ya prophet Chweng, Apostle Talent Chweng. Haya history chechiyo is just a politician adobata bhaibheri kangonoparidza zvepolitics saka asi mfundisi. Asi mfundisi. But anovhura bhaibheri. Aiwa chero even chidhakwa chiro kutovhura bhaibheri chakadhakwa. Chikati kuzati Genesis utoti not all preachers, he's just a politician. All right. No, tinokutendai prophet nemukana wamatipa kuti tinge tinokurukura. Vangada kuziva kuti page rakanzi chii nefone number dzenyu kune vanoda kubatai direct. Alright, kuna vanoda kutibata dzimwe dzana TB takanyora zvedu zvatakataura. Zvakawandisa zvatakataura about TB zvokuti zvosvika mhino zvakawandisa. Vanoya pa Facebook page yedu yakanzi Prophet Madungwe Church page pa Facebook. Then mamwe esanishandisa Madungwe TV, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube dzinoshandisa Madungwe TV. Then church line yedu inoti 0762311156. Kune vane mota ipapo please. It cannot be phone bangu toda zvinhu serious. Vanhu vanoya like automatic ndo andopindura. Zvima automatic level end toda kupatina church. Zvemubvunzo yeBhayibheri nechi zvese unobhuka futi 1-on-1 yako. Chemahara mshana. Unobhuka da 1-on-1 unobhuka. Osa munobhadharisa. Unotobhadhara even for God so love the world avanangotora nyika mahara iri yavo vakatobhadhara futi nemwana nyika ndeyavo but vakabhadhara futi nemwana komana kuti vakutorei. Osaka kuti vanhu vakuone 1-on-1 pane imari certain amount we agree according kana uchikwanisa billion unonza nebillion aisi mari yangu inoenda towards God's work. Saka unoipa 0762311156 ndopa unobhuka ipapo vaida Bible study pa online. Zvani munhu ari kuUK ana achiti fundisi ndoda kubatsirwa nditika ndoda matiro handiwoye pa online pa phone uisa futi mari yako pa online pa phone tozokunamatira tange tanamatira munhu usati waiso something chinoenda kubasa raMwari. Uyo ndo mutemo wedu. Wadati ndivhure murume wangu nditi Mwari ropafadzai munhu pane chofana chaita kubasa raMwari. Kana ndobhadhara rendi yechechi kana totenga speaker yechechi kana ndisa data rechechi something for chatenga vema automatic futi munouya ipapo futi wesa mota yako stand kana equivalent woenda kudenga uqualify. Saka andiri serious gore rina nzitomboda kutora mari. Akusi kutora mari, church inoda kuita basa raMwari. Second basa raMwari rinoda mari. Atiti basa raMwari nezvimwe. Thank you. Aiwa tazvinzwa. Hanzi musangouye kungoerekana wangu wa inbox kwa prophet. Chaunotoita hanzi usauye usina kubata something handini bata something from Ango Saint na Prophet ne scientific proof for now titi. It's much love.